Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe. Ndinokupirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukomanashe ndiri mudzimai ane makore 32 ekuberekwa. Nyaya yangu iyi yandiinayo muzuva ranhasi yandikuda kushare nemi yakaitika apo patainge tichitoriwo vasikana vechidiki. Vabereki vangu vainge vaine imba yavo muHarare. Baba vangu zvavo vachiri vapenyu, but ivo amai vangu ndivo vakazoshaika. But panguva iyo patainge tichiri kukura, pamba pedu painge paine maloja ainge akawandisisa. Zvino pane zvimwe zvandaipota ndichitumwa nevabereki vangu kuti ndinge ndichiita. Zvinhu izvi zvaiwanzokuitika apo kana kuri kunzi pamba pedu panenge pauya malodges manyowani. Zvinhu izvozvo ndipo pazvaiwanzokuitika. Baba vangu vaiburitsa umwe mutsvairo wavo. Mutsvairo uyu mukoma waingoshandiswa navo baba chete. Wainge usingambotsvairwi, wainge usingamboshandiswe nesu isusu vana zvekare, wainge usingamboshandiswe namai. Musi wekuti baba vaimuka vachishandisa mutsvairo iwoyo, pamba pedu paibva patosvika hama dzababa ndidzo dzaiwanzokusvika. Ende tainge tava kutoziva kutoti kana tikangoona baba vabata mutsvairo zvinoreva kuti one of our relatives will be coming to visit us. So mukoma nekufamba kwenguva pamba pedu painge pava kuti kana pakauya muloja munyowani, especially kana riri loja riya rekuti rinenge richifarira kuti vanhu vange vachiuya kuzoita maBible study pamba, baba ndipo pavaibva vazoburitsa mutsvairo wavo. Vaiwanzokufarira kupa inini mutsvairo uyu, vobva vanditi enda unonyika mutsvairo uyu mubhaketi remvura. Ndaiti kana ndanyika mutsvairo iwoyo mubhaketi remvura, then ndobva ndazovapa baba, but baba ivo vaibva varamba kubata mutsvairo iwoyo. Vairamba kubata pose paunenge wakanyikwa mumvura kusvika ndapedza kuitiswa dzandingati mhiko idzo dzavainge vachindiitisa. Then zvadaro vaizoti like kana wava usiku paya pekuti vanhu vose vanenge vapinda mudzimba dzavo, vanhu vavata. Saka baba zvavaizoita ndezvekuti vaibva vazoti ndiperekedze panze. Then ndaiti kana ndavaperekedza panze, then baba vaibva vazofamba vachinongedzera apo pandaifanira kuti ndinge ndichizomwaya mvura nemutsvairo. Ndaishandisa mutsvairo iwoyo kuti ndinge ndichimwaya mvura. Ende ndaiwanzokuti kana ndikaitiswa mhiko idzodzo idzo dzandinenge ndanzi nababa ndinge ndichidziita, muloja uyo anenge achifarira kuunza vanhu vechechi pamba pedu, munhu iyeye aizotambura mukoma zvekuti munhu aishaya kana mari yerent. Ende baba vangu vaiwanzokuti munhu anenge aita sekunge anenge anyanyisa kutambudzika, then vaibva vazomuti iye ange achigara zvake as in almost kutongogara mahara achibhadhara rent yake iyo yaanenge achitikwereta pashoma. But ndakaona mhuri dzakawandisisa dzakauya kuzogara pamba pedu. Mushure mekunge dzauya kuzogara pamba pedu, vanhu ivavo vachitanga kugara pamba pedu vanenge vari vanhu vekutoti vanenge vachikwanisa kutoafodawo kurarama kaupenyu kanenge kari nani. But with time mukoma vanhu ava vaizosauka zvekuti pamba pedu paitoita sekunge painge paine zimweya zishavi renhamo, nekuti munhu aitouya aine motikari yake. At the end of the day munhu aizosvika pakutengesa motikari iya achingozama kuti ange achingobhadhara rent. Zvinhu izvi zvakaitika kakawandisisa mukoma, kudzamara isusu tazotoyarukawo tazotoendawo kuvarume vedu. Then ndakazoti ndava kumurume wangu ndipo pandakabva ndazongotanga kungoona kuti zvimwe zvinhu zvainge zvava kuitika mumarriage mangu, it was not normal at all. Ndingati musi wandakapesana nevabereki vangu ezini kusatonzwisisana chaiko, musi wekuti ndakapfugama nemabvi angu awa ndikatanga kunamata. Baba vakabva vafonera murume wangu, vakafona vachipopota zvekuti kana murume wangu
akangonditambidza foni akabva ati vari kuda kutaura newe. Baba vakapopota, ndakashaya kuti vainge vachipopoterei. Apa vachipopota vainge vachiti izvezvi dzoka kumba, izvezvizve dzoka kumba, iyewo murume wangu, inini neni. Saka inini nemurume wangu tiri vanhu vekuti takabva taita that strong bond, zvese nemukunamata. Mukoma takabva tatanga kunamata tichicasta out that spirit of anti-marriage. Baba then the next day ndipo pavakabva vazofona vachikumbira ruregerero, vakabva vangoti kukura mwanangu, ndiri munhu wekuti ndinenge ndafunga vana vake. But zvavakandiitira ipapo mukoma, ndakabva ndaona kuti baba vangu munhu asitombori right zvachose. Kuzosvika amai vangu vachizosvika pakufa mukoma, ndainge ndava kutozvilimita. Ende mwana wangu gotwe rangu mukoma haana kana kutombokwanisa kuona gogo vake, because pane zvakawandisisa zvakaitika by the time apo pandainge ndiine pamuviri. It even reached a point whereby murume wangu akazotombondiwandisa mumba, because at that time Mwari vainge vati blessa ndokubva tazongotengawo imba yedu. Saka amai ameno kuti vakaudzwa nani kuti ndainge ndava nepamuviri, already murume wangu ainge audzwa nevamwe elder vekuchurch kuti vainge vaine revelation iyo yavainge vakapiwa. Saka vakati vataura nemurume wangu vamuudza this revelation, tikabva tangonzwisisa kuti apapa munhu ainge akaonekwa naelder vainge vari amai vangu. Murume wangu akati audzwa that revelation like nhasi, then mangwana acho then mama ndokubva vazofonera murume wangu. Murume wangu akabva azondifonera akati iye ainge afonerwa namama, akati mama vandifonera vachiti she is desperate, havana kana mari yekombi. Mind you at that time kunyange kumba tainge tisati tatombovarakidza, because tainge tichingovatya mama. Saka vakangokaruka vapinda mutauni ndokubva vaudza murume wangu, vakabva vati inini mwanangu handina kana mari yekombi, but ndikuda kuenda kunoona amai name hidden as in inini. Saka at that time murume wangu akabva ati but mama matauriro acho avaita, it seems as if vatoziva kutoti iwewe une pamuviri, pane wawakamboudza here? Then ndikati no, hapana kana munhu wandakamboudza, because since we had my spiritual attacks takabva tangotozvidzidzisa kuti any development yatinenge tichiita hatina kana munhu watinomboudza. Saka murume wangu akabva ati I don't know what to do. Ndikabva ndati kwavari it is fine, imi michitangai mauya kunoku then mozodzokera mobva mazonotora mama. Panguva yacho iyoyo apo mama pavainge vachiti vainge vari mutauni vakastaka, dzainge dziri kuma 3 p.m. murume instead of picking up my mom akabva atanga amhanya ndokubva auya kumba. Akati auya kumba takagara mukoma tichaya kuti toite sei, ndokubva tazodana vamwe elder vekuchurch avo vainge vachingogara in that same area, vakauya ndokubva vanamata vakanamata. Saka ivo mukunonamata kwavo vakabva vati Mwari burutsai moto wenyu wekuti kana kuri kunzi mama ava vari kuuya, kana paine zvinhu zvavari kuda kuuya kuzosiya panapa, ngavashaye mukana wekuti vange vachisiya hope, because that was the revelation yekuti ivo mama vangu vainge vachida kuti kusiya kwavanenge vaita hope pane zvavanenge vatosiya mumba medu zvichange zvichizokonzeresa kuti inini ndinge ndichizorambwa nemurume. Zvadaro mukoma murume ndokubva asiya andiwandisa. Murume akatoita wekutondilokera mubedroom medu, then ndokubva ati ndava kuenda kunotora mama vakaenda vakanotorwa mukoma, ndokubva vauyiwa navo nemukuwasha wavo. Ndakavanzwa vanhu vachitaura. Murume wangu ndokubva ati iye ndainge ndakayamboenda kumusha kwavo, saka ainge asingatombozivi kuti ndainge ndakaenda rini. Ndokubva vakumbira mafoni numbers angu. Mind you, mama vangu vainge vasina kana mafoni numbers angu, because of some of the spiritual attacks dzataigara tichingoreceiva all the times. Then murume ndokubva azongovapa manamba apa tainge tatotaurirana kudhara paWhatsApp achinditi switch off your phone. Mama ndokubva vaona kuti namba dzangu dzainge dzisingapindi, vakabva vati zvimwe kuda inetwork. Mama vangu kunyangwe zvazvo zuva rainge ratovira, but ndakashamisika ndichinzwa mama vachiti ivo vainge vasingakwanise kurara, vakangotanga kungokomplaina vachiti reka ndidzokere kumba kwangu, kudzamara mama vazomanikidza murume wangu kuti
ange achingonovasiya kumakombi. Murume wangu akatombovatesta akati, no mama, hamungafambi nezvipipipi nguva dzaenda kudai so, nekuti vakomana ava vanozokubatai rafu, vanokwanisa kukuudzai kuti vari kuenda mutown but vobva vazongokusiyai muroad. Mama vakabva vati kana hakuna angambonditamba iyoyo. Mama vainge vaine zvimwe zvivindi zvekuti zvainge zvichitotyisa kana nyaya dzavainge. Mama vakabva vati hakuna kana munhu angambo attempt kuita izvozvo kwandiri nekuti ndinorova munhu inini. Then mama ndokubva vatooneka. Vakama vangu nemurume wangu vakabva vazobuda. Murume wangu ndokubva azoperekedzana naambuya vake. Murume wangu akati adzoka akangotanga kungoseka. Akaseka mukomanashi akati, ya ndikuseka zvangu but izvi hazvitendedzwi kuseka amai vakakuzvarira mudzimai wako. Murume wangu ndakamubvunza kuti ko wai ainge achiseka. Akabva ati kwandiri, hanzi vakati vari muroad amai vangu vakabva vatanga kucomplaina vachingoti iye ange achibatidza aircon yemumotikari vachingoti ndiri kutsva mani. Hanzi vakaita sekunge vachakurura nhumbi dzose. Hanzi vakatanga vabvisa jaketi ravo, asi hanzi chainge chiri fani ndechekuti amai vangu vaiti vakakurura jaketi ravo vobva vapfeka zvekare jaketi ravo kusvika vachizodropewa. Hanzi vainge vachingoti ndiri kutsva mwanangu, ndiri kutsva. Motikari iyi mukoma aircon yayo yainge ichishanda because imotikari that was a company car yaitomboshandiswa nabosi wemurume wangu panguva yacho iyoyo patainge tichiri kuzimu. But mama vangu hanzi vakaekta sekunge vainge vari mukati memoto apa aircon hanzi yainge iri pa full blown on cold chaiyo chaiyo. Murume wangu akangopinda mumba achiseka ndokubva tazodana elder takanamata mukoma tichicasta out anything that my mom could have left. Asi dai zvainzi upenyu hunomboitwa rewind, kunyange pamariro pavo painge paine imwe confusion yekuti vanhu vakasvika pakuti asi chii chiri kumboitika. Pamariro pavo pachingoitika confusion yega yega. Amai vakazoti vashaika, inini nemurume ndokubva tazouya kuno kuSouth Africa. Asi nanhasi uno mukoma ndikati ndaenda kuzimu, baba hongu tinoenda tichinovaona but vana tinovasiya kumba. Uyu mutemo watakatozvipa pamba pababa vangu inini mukomanashi. Kana mukaita zvekuudza baba kuti tikuuya kuzokuonai, munotosvika baba vaine imwe mari yekuti mari iyoyo munotoshaya kutoti nhai baba mari iyi maiwana kupi. Asi mukangokaruka mashanyira baba vangu musina kana kumbovazivisa kuti tikuuya kuzokuonai mukoma, hamenuso zvazvinongoita. It's either munosvika baba vachirwara very serious, ivo baba vangu chirwere chinongovarwadza chirwere chekutemwa nemusoro, unongwanisa kutosvika vachitochururuka mututu nekurwara. Izvi zvinongoitika kana mukangovasvikira musina kana kumbogara mavaudza kuti tikuuya kuzokuonai baba, but mukauya kuzovaona maita zvekuvaudza kuti baba tiri munzira tiri kuuya. Haiwa, munosvika shasha yakaita kugwinya iri gwindiri isingarwari. Apa inenge ine dzimwe mari dzekuti unotoshaya kuti dhara iyi mari yose iyi inoiwana kupi, nekuti ivo baba havana kana zvimabhizinesis, munhu wekutongoti vanotongorelaya nemalodges avo. Baba vangu inini ndakasvika pakugamuchira kuti baba vangu vanobata ende inini ndinotongoraramiswawo nenyasha dzaMwari because some of the spiritual attacks that I used to face, especially amai vangu pavainge vachiri vapenyu, ndakasangana nemamwe ma-attacks ekuti zuva rose rinosvika pakupera ndichikuudzai zvose izvo zvandakasangana nazvo, especially apo pandainge ndiine pamovhiri. Ndakasangana nemamwe ma-spiritual attacks anototyisa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi mama vangu vakangooneka ndokubva vatoti ndakutoenda inini mukwasha kutoti aiwa kane mama mozoenda mangwana. Hanzi vakati kana ndodzokera kumba kwangu ini handirare mumaraini. Hanzi mama vakazoti vava mumota vakatanga kucomplaina vachiti batidza aircon mukwasha ndatsva ini. Apa hanzi aircon yainge itori pahai ichita kupinza chando mumota, but mama vaita sekunge munhu ari mugehena. Zvimwe kuda panguva yacho iyoyo vainge vatori mugehena. Kana uinewo nyaya dzekuti wakambosangana nadzo uchireceive ma spiritual attacks, aiwa, feel free
to come to my inbox, then mova mazosiya nyaya yenyu ndobva ndazoiposta paplatform pedu. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Nyaya yangu mukoma Nashi yakamira sekudai so. Inini ndauyawo pano kuti ndinge ndichizocomplaina zvekare, kuti ndinge ndichizowanawo ma-advices. Inini mudzimai wangu ndiye akatondiintroduceawo kuchirongwa chenyu chinochi, ende inini nemabhururu angu pose patinenge tiri busy zvedu tichiita basa redu, inini ndinoitawo zveplastering. Saka most of the times tinongotora phone tobva tatanga kuplaya mavideos paVidMate mushure mekunge tama-downloada. Saka mukoma inini ndinoziva kuti mudzimai wangu chirongwa ichi anototi ange achichiteerera, and confession iyi I hope kuti achainzwa, and I hope kuti haazondinetsi achindituka achiti wakandipublisha pamhepo, but ndikudawo kutoti vamwe vanhukadzi vange vachimubatsira. Mukoma instead of ye following zvimwe zvimagossips, dai achingozama kutsvaka hake machannels anoita nezvekubikwa pose apo paanenge ari free, but iye anotitsikasika nekungotevera vamwe vanhu vanongoita zvemagossip vachitukana vachingoshaudhana nezvinyadzi. Mudzimai wangu chokwadi chiripo ndechekuti kumapoto uku mukoma kuri kuleka. Mazuva adarika awo ndakadya imwe huku mukoma yaita sekunge huku yainge isina kana kumbogara yabikwa. Kainge kari kekutotanga mukoma kurutsiswa nechikafu. Musi wacho iwoyo ndakabva kubasa ndakaneta, ndikabva ndati mudzimai wangu wabikei, ndokubva ati ndabika sadza nehuku. I knew kuti mudzimai wangu kubika hake haagoni, but mukoma zvimwe zvacho zvinozonyanya. Huku iyoyo mukoma yakabikwa isina salt, then yakabva yazoisirwa salt mundiro, zvezvo zvekutoti huku yainge isisina taste. Apa mabikirwo acho ayakaitwa ndezviya zvekungoti munhu hameno kuti akangochekerera here onioni dzake zvekare nemadomasi ake ndokubva angosiya zvichingofazhirana kudaro ndokubva aregedza kushandura. Mukoma ndakazama kudya since ndainge ndiine nzara, apa kuti ndinge ndichienda kuspaza nguva dzainge dzatoenda, saka maSomalia ainge atovhara ende mumba mainge musina kana chekumbobata. Mukoma Nashi ndainge ndisitomborina plan than kuti ndinge ndichidya madhokonya iwawo andakabikirwa nemudzimai wangu. Mushure mekunge ndazama kudya mukoma, ndakanzwa kuti zvinhu izvi zvandiri kudya zviri kuramba zvichingodzoka. Mistake yandakaita ndeyekuti ndakabva ndazoti regedzai ndingozama kudya pisi iyi. Munoona musana wehuku wainge wakangonzi ga, then shure yacho iyi yehuku yakangosiwa iripo pamusana ipapo. Saka ndakabva ndati sezvo iine zvimafuta regedzai ndinge ndichingoidya. Iyi ndakabva ndaita mistake, ndakati ndichingonoiruma kudai so, ndakabva ndanzwa mate achizara mumuromo. Haiwa mukoma, ndokubva ndatanga kurutsa. Ndakarutsa sekunge ndichasvika pakuburitsa chitaka mukoma. I am so disappointed in my wife. My wife is a very lovable woman, but mukoma kumapoto uko kuri kuleka vanhu vaMwari. I know kuti nyaya iyi ichandipinza busy, but at least ndakwanisawo kutaura nyaya iyi kuitira kuti nayewo asvike pakunyara. Ende ndinoda kuti ange achisiyana nekatsika kake kekuti anotevererana nevamwe vanhu vanongoita zvekutukana zvinyadzi. Dzimwe nguva anotoplaya mavideos iwawo paTikTok akaisa foni yake paloudspeaker achiteerera malive ezvinyadzi. Inini handizvifarire, so I'm hoping kuti vedare muchakwanisa kunditsiurirawo mukadzi wangu uyu, nekuti ndiri ndega handigoni. Achange ndichizoteverera mucomment section zvekare nekuzotorawo macomments evamwe ndobva ndazomuratidzawo kana tazosvika kumba. Please help me. Hai, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi inini mudzimai wangu ndiye akatondiintroduce kuma-confessions awa, ndokusaka ndazouyawo neconfession yangu iyi ndikutsvakawo advice. Hanzi mudzimai wangu haagoni kubika. So vanzvadzi kana makateerera, I hope kuti muchange muchizotevererawo machannels anoita
kuitawo zvekubikwa. I think akawandisisa machannels iwawo pano paYouTube, machannels evanhu vanenge vachidzidzisa vanhu kubika. Let's hope kuti muchange muchizotevererawo, mungodownloadawo zvimavideos pamunenge maizosvika kumba mobva mazamawo kuita izvo zvamunenge muchiona zvinenge zvichidzidziswa pamavideos iwawo. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.